Right guys. We tione titandare guys. Come, let's tandara guys. We tandare. Right guys, maskera say guys, we are tandare. Shikai pa kwai tatatandara kwarimwe tatandara kwarimwe. Okay, Molini jiri say Sarah jiri say Marian, how are you? Yokai, how are you? Panashe jiri say tendai maro. Oh no, not kuruboa guys. Anyway, naifa ongenda na guest. Therefore, ongenda na guest wangu saka guest wangu zvaitika manje tiri kutaura kuti 8 o'clock ka magesi abvaenda kwavo isi tiri kutaura kuti hanhasi magesi asikuenda ndobvaenda kwavo saka ndazongoti ndaswera 4 Google hours abvaenda kwavo hamene kwaJoburg uko abvaenda magesi saka aenda kudaro ndikati aiwa sezvo ndanga ndagara ndangotangoronga kuti shaita live rega ndibve nangozviwira angu palive ndega timbotaura nyaya timbotantara kozi kuri kubohwa vamwe vedu vanenge vaenda kumabasa kuma night shift saka vaenda manje so animona spako halas zviri sei spako halas hanzi mina vele I don't trust any woman. Okay, hanzi lovely zvashakara izvi zvoda kubviswa izvi iwe izvi guys. Pink lips is now available. Pink lips yavepo svikai pa 550 guys. Magetsi akubohwa guys, akutiporongera zvakawanda right. Kwanzi mira kumhanya tanzi I don't trust my woman. Mira dzidziraiwo kuona bhora and havana kuenda kubhora, vaenda kubasa night shift for the next 4 days. Anda kubasa manhera saka tobva kuma 7 saka bhora ina ndikatoona mamovie. Handina problem in watching an African movie. Nigerian movie ndinogona kutoona 24/7 plus pa Netflix apa plus pane zvimaseries zvakadigwa but ini problem yangu manje handigoni kufollowa zvimaseries guys. Ndoda firimu randoona richipera chero rikai 2 hours ndakarigarira kudai ndoroona ropera zvozvo kuti kwa series yomboona kopinda next pamwe hariperi nhasi wote guys. Ndaiona ria rinonzi Walking Dead guys. Anatozomboripedza ini Walking Dead kuti zvakafamba sei. Anazomborona kuti Walking Dead zvakafamba sei guys. Andina hanzi aso guy. Thank you Marian. Don't worry, ndichange ndinaye manje ndikuenda kumanje kumbonoona kuchikoro manje ndikuenda saka don't worry. Hanzi mujolo wokunyisa zvemujolo kada kuzvitsvaga zvemujolo unofane stress. Don't look for mujolo usiri wako. Siya munhu ajole nechinhu chake, iwe gara kumba ungagozvidii. There's nothing that you can do. Truly speaking guys, varume ava hakuna kana varipo 2% guys. Kana variko hakuna munhu asingachemedzwi nemujolo. Nevaya vanokusekai guys, vanotaura zvakawanda kumujolo. At some point unotomboshungurudziwa nemujolo mashuwa. Saka kana uri mumba, wagara uri mumba guys, handingakudzi kuti buda kana kuti gara. Iwe ndo, it's up to you. Iwe ndo unozati wogara kana kuti wobuda. Handimaona. But inini ndinongoti kubuda kwacho sometimes uchapedza nyika. Nokuti uchingobuda pana Gilbert uyu, uchinopinda pana Tinashe uyu, unongoona zvemujolo wakazara. Maimwana, wobuda zve kuna Tinashe. Handimaona. Wonopinda zve kuna Eribet wana zvemujolo wakazara. Wobuda woenda kuna Solomon, woona zvemujolo uriko, woenda zvoenda kuna Brian, mujolo izere. Handimaona. Saka unoita mandiziviwo kuti panofamba sei. Amen mona. Chokwadi tiri kunyeperana. Nokuti nyika unopedza vamwe vanoti inini murume akangondijolera ndinobuda. Inini guys ndangotaura kuti kana munhu anenge abayiwa anobuda. Ina zvandakangosvudza. Inini anenge abayiwa anobuda. Kana ndikabayiwa ndiri inini guys ndabayiwa ndobuda. Handimaona. Asi kana ndirigona kuenda situation aiwa
andinwa unopedza nyika zve kwa unozorwa bato akasatsvaga kuti mumwe wako akujola or not kana wazviwana kuti ari kujola or not wodii kana wazviwana kuti ari kujola weta sei I want to ask you pamwe wazvibata nhasi munhu atove negore achijola hauzvibati same day ka hauzvibati same day wodii saka decision inenge iri decision diaries kuenda palive this time mabvumidzwa here Christine ndataura one kuti vaenda kubasa inga ndataura one kuti vaenda kubasa ndataura one kuti vari kunda ku night shift night shift inga nezuro ndaitori nemi kana 2 because ivo vapinda kuma 7 kuplazi remember kuti kana vaenda ku night shift andizomuki na 7 kapa vanouya hanimaona vakauyawo kuma 7 koko ndotombochila hanimaona ndichiita kuti vawane hope muzati kana munhu apinda iva hankurumidzikwa na hope pavanopinda vogesa vozovata ndotombochila navo ndosiya vatonope ndozomuka kuma 10 andiona ndotozomuka kuma 10 uko ndambotomeka sure kuti ndavachilisa vadi vazororawo nchingotaura nyaya nchingodidididi hanzi free job sikala yes we want that campaign Martin Chiruka we want to start that campaign as well guys for this government to free job sikala and the 15 others it's high time guys we have been quiet vana vatakazvara kuZimbabwe ndo vari kusumudza musoro ndo vakutoprotesta muroad antika isusu vanhu vakuru anti takanyarara anti mazvoda it's high time we join these kids tiri kwatiri ikoko guys hashtag haina basa kuti uri kupi hanimaona uri kuAmerica uri kupi hashtag yako free job sikala and 15 others we can do it and I believe if we make noise tese about this free job sikala because agarisa guys arimo agarisa and look at nyaya yacho naka ndizvo kufixana haisi nyaya kunzi inogara munhu almost gore rese arimo guys saka we need to where do you live in where do you live in na Shahadati Abdullah I live in your shirt yeah I live in your shirt yes I live in your shirt so guys we need to start this campaign andimaona we need to start this campaign andimaona hanzi saka alright ndo nyaya iripo guys andimaona iyoyi saka game ratoda kutamba nhasi guys ndire kudai so game ratoda kutamba nhasi ndire kudai Saturday kai weekend kai saka toda kutamba game how well do you trust your partner saka nyaya iripo ini ATM ndeyangu guys iwo unofona wontipa namba dzomunhu wako handitika ndo tofonera munhu yawe handiti timboonawo animati maiziva game iya yadzoka tofonera munhu timboona kuti kune ava vari kudhauta kana kuti vasiri kunyatsonzwisisa kana kuti unotogara navo unotonzwisisa asi uri ungosazipeta handina kutsvaga makudo mugomo kaisi togona kungomawana handimaona togona kungomawana makudo anti mazviona toti tofona indofona totaura nendiwa wako be it musikana wako be it murume wako be it mukomana wako handitika kana uchiziva kuti panotori nemumwe ari paside pastikeni kana kuti uri kunzi vakasiyana ndipe ndizvite munhu iyeye ndifone tione kuti haufa azizimeli muda utirarisa nepuso aiwaka guys aiwaka hasizi kutaura kuti timuwirira kuti mujolori kweri handiri kutaura kuti mujolori ti uriko wari animona uriko saka toda kuwisisa kuti zviri kufamba sei iweekend kai yesinuka mdzipurosera sei animona saka guys number tipana kupina zviri kutogona nashumburesi izvo ndipindirei namba maadmin ari kupina macomments apo ndipinirewo namba yekuti ndifone yekuti vanhu vafone ndipinirewo namba yekuti vanhu vafone hanzi nacheusa handidi wamanikidzwa here cheusi chero kuti uve pano uri ghost futi hauna kutomanikidzwa asi nai munonzwa sei maghost vanhu vatiri kuzvifarirwa tiri papeji pedu hatina kuenda kupeji kwevanhu tiri kuzvitambira game yedu tiri papeji pedu how do you feel inside of you kuti unongoenda pausina kudamwa pausina kukokwa kuti ungoenda ungove satani ungonosvika unotaura zvinhu zvako zvinenge zviri negative pari kuzvifarirwa imimi munoda kuti isusu titaure tiite malive ekutuka ndowamunoda tiite malive ekuti vayabhata ndichituka vamwe ndezvamunoda well sorry to disappoint you isa hatituki tonakirwa isu tikatoshaya zvokutaura tinotoridza music totanga kujaivha handika because titori mahappy we are free spirits we are happy handiti
munhu vanhu vanotuka munotuka tikati zvitambire futi moda kuya muchiporonga saka moda kuti you cannot remove us from social media because you did not bring us here. So imbomirai maghost till we block and we move on. Atisi kumiswa and atisi kumiswa nemunhu and atisi kumira. Munoziva ndinoda kuti ndigenda kudza yangu kana ndiriseni ini guys handisi kuzomiswa na anybody. Regai vakume vahumane vahukure kubva ribudo zvikarida ini ndichitopedza ndichitokanda chimwe vachitopedza ndichitokanda chimwe because ndatoyemadzira mabricos pano ndakauya kuzovaridza ende Facebook iyi haina age limit. Zuka musi wanoti hatichakudii ma40s chibva ipano shuwa anongotivharira zvakanaka ma40s mungona kuchingonzi provide chitupa toprovide konzi mamuchadiwi pano as long as asati avhara achingoti 50 40 years 50 years 60 years uyai 70 aiwa tiri tose ngonga mpopoto imomo mukati chingoenda. Why can we not mind mwe nomwe mind a business rake? You leave us to mind our own business and you guys you mind your own business. Handiti atimbofita katika konzi kwa mweni amufuma katotuonako zvachose isiso atimbofita I don't do why do you stalk somebody that you don't like? Why do you keep on stalking munhu wamunovenga? Why? It doesn't make sense though. Saka pale pamunenge mchizomboti vanhu varoi vanhu vadaiso muroi ndiani apa muroi ndiani muroi anotiverera vanhu munhu asinei navo ari kuita zvinhu zvake pachizvifarira nevanhu vake and then you start talking about those people muchivatuka nevanhu vari kuzviita zvavo zvinhu zvavo vachizvinakirwa vasina wavatuka kana wavaofenda. Muroi ndiani apa? Saka dati mumboongororawo kuti snake underground ndiani apa. Munogona kutumidza umwe master stereka but imboyetsa zviongororai kuti snake underground chaiko chako medusa ndiani muchawana answer. Siyana inesu right vedu ndisirewo number admin kwanzi music yana ndichitamba tachitopromota album rabanini new one riri kubuda album iyi song yabanini yemapiano saka isati yabuda saka we knew kuti tikaitamba muchatovhunza chete saka vakuichiburisa anytime pakati pevhika music wabanini yemapiano unoona or cherry all right DQ right. Saka guys ndisirewo maadmin pinai number visai pin comment yashumbresiyo tisirewo ningekiri tisirewo number chaichaiyo tisirewo number vedwe tisirewo number isabao ndingafara singaiti ukauya kumariro vabva vatofona guys vane number wafona udhara. Hello pa how old you know your partner? Ndiri boy numuri sei? Sorry, ndisiboniba asi ndichadoti muzombotibatsirawo kumusha kwedu kwanetsa ngemabhinyano we. Kwanetsa ngamabhinya ari kuita seiko mabhinya kumusha kwenyu? Mabhinya anetsa simeri ari kundouraya chidrenero pamabusinessmen kumusha kwedu. Ari kuuraya vanhu achitora ropa? Achiise ropa iroro? Torabe nomusvetero waari kuita ropa ngemasirinji awo. Mune proof yezvinhu zvamunotaura here zvamuri kureketa izvi? Kana muchida ndichachitaura naaridzire gurupu rekuka kwedu acho mumbojoiniswe mugurupu makanyarara munonga muchinizwa nyaya yacho yanetsa iyoyo. Ndipinzei mugurupu abi yangu ndipinzei mugurupu ndiedhei mugurupu ndiwane kutora information izere. Regai ndigotaura naadmin kuti akuedhei mugurupu makandonyarara hamukomendi chiro munonga muchingoteerera muchizwa chete zvinonga zvichitaurwa muchizotangira ipapo. Alright no problem. Kana iyo nhau iyi kana ine evidence proof aiwa tinofamba nayo. Ini ndechitotaura kudai ndina mukoma akabve kuurayiwa manje akandosvetwawo ropa iroro akaurayiwa akafa. Ndosaka tikutoti anhu aakutozikanwa asi anhu ari kungotya chete kunongedzera kuti ndimhingi nanhingi asi ari kutozikanwa anhu acho ari kuita zvinhu izvi. Saka anhu aya mune proof here kuti ndiwo anhu ari kuita zvinhu izvi? Anhu aya ari kutozikanwa asi anhu akanyaenda kumapurisa enzvimbo ari kungodhizwa. Hama yenyu alright hama yenyu yakabva kuurayiwa izvozvi ine makaona pakanga paakabayiwa akatogweropa here? Ndichatoti mukoma wangu andisere mapikicha ndikusenderai anochiti akapedze kudrena opise musana wacho akadrena ngeaini haazi kuitira kuti mafingerprints kudini we anochipisa ngeaini. Musana womunhu apedze kudrena kwacho haazi kuitira kuti mafingerprints panozoenda kumastatement akapisa ngeaini hakuna chichafamba hana chachaona. Saka mapurisa mati ari kuti kudii pane pachitopiswa vanhu neaini? Mapurisa ari kuti kudii?
ukangotaura nyaya yako hakuna kwainoenda zvinongopera anonga ari kundopuwawo chekuruboshwe saka ndakaona mafambirire makaita nyaya dzalivingstone dziya kuti dzakabatsira chaiko tinogona pamwe kuzomunozotibatsira kuti kaonawo kana cid rinobvawo kunyangayo richiendawo kwedu kumusha. Aiwa imimi kana mondiise mugurupu kana ndichinge ndapinde mugurupu umu ndochione zviri kuitika mugurupu and then totangire ipapo handichi nhamba dzemapurisa ari kuite nyaya yacho munadzo. Nhamba dzino mukoma wangu iwarufanonga ane zvese. Then ini ndorekete nemapurisa ndarekete namapurisa ndochibvunza kuti kesi yaapapi towa kana vari kuti vari kupiwa chokuruboshwe tochitsvaka mapurisa ekunto tochiripota kune imwe mapurisa nokuti munobvumidzwa kuripota kwamunoda kuripota hanti munozviziva. Mungatibatsira kutaura kuno marimwe zuro kuno wakabve kugagadzwa futi akatemwa futi akasvetwe maropa saka tototi karo kaakutoenderere mberi kanogare kumushari ega zvinhu zvaakutotirwisa nehana nokuti mangwana hauozivi kuti mangwana vari kuhoureyewani ndopane ndosaka ndati ayo ndichatombotaura nemi ndichazonyatsokufonera imwe pedze live wondifonera asi unogone kugara wandipinza hako mugurupu kuti ndione nokuti mapurisa ari kuite huori kumusha uko wakafurikidza zvekuti munohwetsitsi naana mambo acho ari kundopuwawo chekuruboshwe chindonyarara namambo saka mambo uri kuzive gemu uri kuitika apa kuti mondipinza mugurupu toho ione kuti nyaya yacho tingaione sei asi musandiedha ngenamba yamafoni mondiedha ngenamba imwe iya yatinotaura kuwhatsapp iyoyo alright thank you my sister sharp naividwe vanhu kana vourawa kumushaku vachipiswa namaaini vachitogwa ropa kana ndimiwo guys regai tigodzifambira nyaya idzi hallo kola hello hallo kola hello network yake I think network yake aiwa guys zvakanaka kutaura malanguage kudzidza kutaura malanguage avamwe guys munhu akanga aita chindevere ndochikiyakiya ndichiinda munhu akataura chimanyika ndoya ndochikiyakiya ndichiinda ndichazvigona munhu akataurawo chichiite chigokiyakiya zvakanaka kudzidza malanguage avamwe ivo vanodzidza malanguage edu wani zvakangonakawo kukiyakiya malanguage avamwe tichienda handika so that we mix we fit in zvakanaka kwese right guys fona itinzwe pachirongwa tiwane kufamba nenyaya. Hallo pachirongwa hasi mningina hello network yangu iri chichikuitika kwai mazanu pf zvogona kudaro zvizikamu network yangu itimboita sei kuna imwari inetwork iri unonhu ungufona wani ichiriga nditrai kurichera makosi tione uyabvafona uyu katidairiwa hallo muri sei aiwa tiri raiti zviri kufamba sei tipei tiwe pane munhu amunatifonerera right saka information muda kundipira apa here kuti muda kunyora pawhatsapp ipapo mochindinyorera pawhatsapp information yemunhu ushu mochindinyorera inonzi zita renyu raanokuziva inaro handitika nezvamuda kuti ndifone titaure tinzwe nefoni namba dzake nezita rake chitai alright right saka kana uri kuda kupinda muchigame ichi guys kuwhatsapp kwenhamba yamuri kufona iyi isai madetails ikoko kana usingakwanisi kumataura palive isai madetails kuseri ikoko handitibve tangofamba nenyaya dzacho hallo yes mushe uri sei kwake uri mustress wani asi mujoli wakupinza mustress okay uri murude voice rako kage uri kufleta wani wanga warara alright saka uri comfortable kundipa here madetails pano kana toisa pawhatsapp ndofona kana wasenda wondipa zita rako nokuti nichatika wondipa zita
kana kuti uri kuda kuti ndishandise zita reumwe munhu wondiudza ndishandise zita reumwe munhu wauri kufungidzira kuti pane chiri kuitika handichiona then wondipa nezita rake nefone number yake nyora pawhatsapp iyoyi ehe right saka kandai kuwhatsapp guys mokanda kuwhatsapp manje ndichamagona here ndichatotanga pakaipa hallo kola Hello. yes kola zviri sei Mushe sisimele muresai. Mushe. Pane wamurida here kuti ndifone. Okay, pauya namba, pauya nyaya. Ndakapa ikupona. Imbomira bato wakadaro, patida unakizeri da kuya. Mira. Zvikunakidza varume vapindira muchallenge. Varume vapindira muchallenge guys. Varume vapindira muchallenge. Right, taura hapo kola wachi. Uda kundipira pale. Ndinoda kupepa namba dzenedzo. All right, kanda tinzwa. Ndokumbira mama ndisi hai namba yenyesha menisha kuapia sai pa ndatomboiningirengena. Chinoti hai ndo pandakanda. Madetails wamanzwa ndiri kudaka. All right, sharp. Vanhu vari kufona makambomira majeka nditange ndaningirira. Ndaisira uyu hai abva kufona uyu handi. Right. Getting mbona apa. Pani vataunza. Right. Okay, namba yao ya. Guys, imbomirai vari kufona imbomirai titore one at a time. Imbomirai vari kufona. Guys, imbomirai ndikumbo decline guys, imbomirai guys. Imbomirai guys, muri kufona ndiri kuzviona imbomirai tite one case at a time. Right guys, iyi ndo yatiri kutanga nayo, this is yatiri kutanga nayo, ndo yatiri kutanga nayo. Regai tibve tangopinda magame acho. Iyi ndo yatiri kutanga nayo, regai tibve tangofambira nyaya dzacho. Tibve tangofonera nyaya dzacho. Vanhu vari kufona video. Imbomirai kufona guys. Chimbomirai ndipedze neiyi. Vanhu vari pahasha. Imbomirai ndipedze neiyi. Iyi network. This is a SIM number. Hello. Yes, my guru mfaro muri sei? Tiripo. Mukuzwa kuti mutaura nani? Nhasi ndakufungai. Yarasika, tuchanga nani? Imi muri kutaura nasisi munhu wenyu. Sisi vemunhu wenyu, munoda nditidyo, imi hamusi voice. Imi mai guru mune vanhu vangani? One saka ndizvo. Saka sisi vanga hamusi kuvaziva, hamusi kunzwa voice. Masikana musadaro. Kuchinya here uku.
mangwana ndosara ndafonera hanzvadzi yangu ndichimuudza kuti sandikuvhairwa kwandaitwa ikoko namufaro iye ndiye andipa nhamba kuti ndikufonerei hamuna kunza achitaura wo maguma kutaura nguvai wo vachiti vari kukuona irini vachiti vari kuzokuona irini imimo vanga vachiti kuzondoona kunoku handi havasi kunoku iri mazuva ano. Wow. Guys, mupeiwo malove nemalikes. Sorry my sister, you are very honest. Ndatumwa nehanzvadzi iri kunze kwenyika. Ndafunga kuti uchabhaiza. Wobva wataura umwe mukomana. Handiti waona. Saka ndatumwa nehanzvadzi yangu naAbel kuti ndikuti anzi I love you so much. And please keep on taking care of yourself. Thank you so much. Yeah, uri kutaura nevanonzi SIS MELLY diaries. Facebook. Exactly. Magadi mama. Ndiri right mise yako. Ndiri nani zvangu. Ayo ramba wakadaro. Tanga chida tuda nokuti pane muchato chada kugadzikwa pamberi apo. Saka ndaida kutesta all the waters. Kuti zvakamira sei. Saka wapasa test. Thank you so much. Thank you my mwanangu, stay blessed. Right. Very honest guys, very honest. Ndanzwa kufara kana neni because ndadi chirohwa nehana. So anjazi, you are safe. Ndimi mega muri panyanga because ipatapinda napo chidai deyangu chedzenuka nasi hamino zvanga zvichiitika. Andimona hanzi voice rakarisi refambi yaro voice refambi rinoonekwa sei apo iwe voice refambi rinoonekwa sei. Right, regai tiende pane echipiri. Aiwa vari panyanga. Right. Ja. Pakaipa iyi yakafita kundipisa iyi iri kuchera regai tione. Hai ndakafita kutsva mira itione. Iyi yakafita kundipisa iyi yakafita kundipisa but anyway kaitinzwe hanzi vhose rakarikwanisi iyi harikwanisi ku mira itinzwe kachitaura information. Alright, anyora. Right. Regai tipinde mune chipiri. Right, imi number munadzo guys. Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. Disappointed say iya yakatofita kuya hoti. Hanga unogodaro sei. Magets. Welcome to voicemail. Please. Aiwa, pane number 2. Mira itione imwe yacho iyi. But iya ina kuperera number yandipai. Number ina kupera. Alright. Hands on alpha kunza ningikiri information before life. Okay.
baby girl number imwe yechi2 iwe kutanga isikuita yechi2 yawandipa number iyo tarisa number yako haina kukwana tarisa undigadzirire because yekutanga iri kuenda voicemail dzese saka uri kureva kuti iwako kutofona udzi kudaro wakaguma kutaura naye rini munini nhasi saka yazoblokwa yazovhagwa nguva izvi kuti magetsi kuzinya kwakaiwe iri kupisa kaiwe okay muretiwe namba yakufoni yake yakashota foni yashota kuti namba imi nami zvofamba sei kuti munoti varukomana imi mitiudzewo kana mapedza kuti anovasikana venyu munodzima foni mune makuindepi munenge makuindepi nokuti musikana wako should be able to call you even in 11 mausiku kana mapedza mubva madzima foni munenge muchireva kuti kudi hello kola Hello, SIS MELLY. kola yes Ndaisa message ipapo yangu. pafoni iyoyi yakufona But hapasi panoti kutipa iswe mai nachitipa iswe kora ito ganditarisi okay, sure. kaisi itai chimbi kana kuti ndombokuisirai chimusic nichinyora nhingirikiri nichinyora nyaya idzika 1 ari kutaisa mina right kusi okoyo guys ndokumbira mundipo mazita enyu guys ndipewo mazita enyu kakuti kuti tizomudza kapakupesira kana ari honest kuti okay poya imwe namba guys isai mazita enyu munhu abva wandifonera apa isa star rako sha isa star rako kuti ati ndisazoti dzamba kana ndo indiani ndozoshaya kuti ndoti kudi isa star rako kaitimbotry uyu angachimboenda voice tapiwa imwe namba kaitimbotry tapiwa imwe namba ya sweet keys on your device to set this welcome tone for £5 per month. Please apply. Hey Babulu, ask kudaira for. Then record your message. Then Hey Babulu, ask kudaira for me to try one more time. your device to set this welcome tone for £5 per month. Please apply. Babulu. Hey Babulu. No answer. No answer. Would you no answer? Kola, sorry muningina wangu. Sorry muningina wangu. No answer on this one. No answer on your call. Right. Regaitiende pane the next one. Regaitiende pane the next one. Tiadzidzisa vanhu kuita honest, kuita straightforward this year. Dzidzai kuvimbika vanhu. Vimbikai vanhu. This is the answering service for Yo. 0. Right, caller number 3. Wepa kapa, wemunhu wepa kapa. Phone haisi kuita. Caller number 3. Phone haisi kuita. Answering service for 0.
Kapa, Cape Town, munhu wako phone haisi kuita. Rikatiti voicemail. Katinyore voicemail. In case akazofona back. 067. Voicemail. Right. Nakuisa ma messages both phones. Saka ndoti ndikatasa kumutarisa uko. Kwa ya umumwe ikaiti mbona. Ndimbomira kufona timbodhila nezveuyu. Imbomirai guys, imbomirai tipedze nei. Right. Regai timbopinda pane iyi. Hey, weekend yakaipa vana vapo vanhu vaindepi naini. Hello. Yes, Simba. Sure. All right. Moses. Utsara na Melody. Melody, who's Melody? Takasangana ku iwe takasangana ku East Gate. East Gate. Arini. Last week. No. Simba. Yeah, it's me. Simba, it's me. Saka manje ndani ngipi namba yako? Saka namba yako ndaiwana upi? I don't understand you now. Serious? Eh. Yeah, noma ndo ziya nesterore. Oh. Okay, unozivani? Unozivani? Itigate. Ne. Ambushye. Kuna unasiya? Okay, uri right ako. Nanzibo. Okay, ndichakusendera location ugoya undona. Ugozona chaundisivere. What was that? Melody. Melody. Zisengwe. Huh? Zisengwe. Takatsaura vanhu but vanambondipa wakandipa namba yako ndiwe but vanambondibvunza zveseneme. Melody? Eh. It's good. Yeah. Really? Last week. Okay, ndichakutumira location ugozouya uchaona chiri kutaura nani. I said that there's but I'm not sure. Melody East Gate. Ndichakutumira location. Okay. Uri free rini? Huh? Uri free rini? What? Uri free zvarini ngokutumira location? Ayo, Eh? Kuti uzoona kuti ndinani? Ndikukuudza zita rangu wani naye. Ndikuti ndikupere location kana usingadiwo right ipo. Melody? Eh. Saka ndikuti ndikupere location. Audipe location send a picture on you. Ndichanga sina mapicha. Alright, ndikusendera mapicha zangu. Ndikusendera picture then uona ka ndikuda kuona picture. But you Iwe Simba wakasangana nini kupi saka? This number is new number in my phone, so? So ameno. Yeah? Ameno kana ndakukatsa kana ndiri new number ndatoboyikana cha rega ndikatsa. Oh, kata.
guys. Simba pasa test guys. Tingataura zvimwe simba pasa test. Simba pasa test but hazvichaiti timuzo tapa kuna medium. Hazvichaiti medium vanosvikonzi saka mukunditeya. Saka tichavi simba pasa test medium asimba murume wenyu apasa test. Murume wenyu apasa test. Medium asimba murume wenyu apasa test. Ngataura ichokwadi. Right. I'm going to phone at private number. Manje can find private number dozodi. Private number hello. Private number hello. Hello, SIS MELLY. Yes, private number is. I think for my listeners, they might go to an summaries. Apana nyaya, apana, that's the thing. There is no story. There is no story. It's just zvakafana kuti inini right now like ndogona kuti andiserina ndogona kuvati vauye panapa ndovashandisa kuti vafonere Father akati afoneresa vafoneresa Anselina, where are you? I need you to call Father Diaries per life. Anselina, where are you? I need you to call Father Diaries per life. Where are you? Anselina, murikupi Anselina, we are tifonere Father Diaries tione kuti aufama tiracho. We are right. The guy to number zawandisa. Right, segaiti pinde pane we are pass on. It's a good Zimbabwe to clear our airtime. It's a good Zimbabwe. Guys, vanokwanisa kuisa uputa chikanda airtime, item chikanda airtime pa 064 guys. Tifone, item chikanda airtime pa 064 tishtandara. And itika item chikanda airtime. Item chikanda airtime. Item chikanda airtime. Guys, kan imbo mirai ingo kata guys nchakufonera back mirai timbotanganda neza ndauya vari kugona vari kwanisa kuisa airtime item chikanda airtime guys so that ti wane kufamba ne vanhu vawandisa saka pai kuita dzimwe namba dzekuZimbabwe futi panapa saka ndoya tochka izimishi kuti pinochijira airtime ndandaisa 150 airtime but inogona kupera manje because takupinda paZimbabwe kapa tambobva kufona paZimbabwe takufona futi paZimbabwe. Simba zvoramba achifona Simba ngachika kundifonera mina ndibobloka Simba uramba achingonifonera sezvo ani tata atizivani hanza vana namba Anselina kudhara here Vanselina vane mafoni 2 saka vanoshandisa imwe foni. Hello. Yes ndei baby. Mushe kuri sei? Bogo. Kuri bo. Kuri sei kwauri? Kunongozinana so. Ari sei malevels nasi? Ndona. Yeah? Ari sei malevels nasi? What? Malevels ari sei nasi? Ndati malevels ari sei nasi? Oreta, bo, ameno yorete. Andri bo watorarasi. Usati kutaura nani? Uri kutaura nani? Well done. Anjadzi hasi Clara, but Anjadzi, you have passed the test. Well done, my brother. Right, Mukutaura nani on SIS MELLY. It is just how well do you know the show, how well do you trust your partner. Thank you, Anjadzi yangu kumira pa chokwadi na Clara Rambai Makadaro. God bless you. Yeah, no. Ayo. Mozobunza Clara chakudzai. But asi voice ramu rakafanana nera Clara wacho. Voice rakafanana nera Clara here. Okay. Aiwa zita rangu ndinoitwa SIS MELLY Diaries anditika ndiri mukoma wa Clara. Saka thank you very much bamnini. Matadza kuti makavimbika ende makamira pane mnini wangu pachokwadi. Thank you very much. God bless you. Right. Clara, munhu wako 100%. You have passed. He has passed the test. My number one decide. Hi. Okay. Iri kutaipiwa apa yakaipai. Iri kutaipiwa apa.
Guys, mazero to ma 263 ndimanyanyisa. Matisi mirai apa. Ma 263 mawandisa imi vanoku Zimbabwe ndimukunyanya kufona mirai mbotora kusaidi kutoni. Mirai mbotora. Hello. Mufonere munhu wangu sisimela asati adzoka. Munhu wako upi? Kuzvandaisa message 1. Aiwa maisa kunamba isiri iyo saka ndikuti ndikatasa uku ndikatasa uku mafoni. Okay. Ndikanditarisa. Awandisena ndichazivi manje. Okay. Hey! Hey! Ndofunga ndiyo iyi. Mina itifone iyi. Itifone iyi ndiyo iyi. Uda ndirovesa ushu. Uya akafuta kundiziva ushu. Uya akafuta kundiziva ndiri kuindifonera, uya akafuta kundiziva ushu. Men regaiti tukwe. Regaiti pinde mune iyi, mirai tipinde mune iyi. Guys, mukango buzzer I will return your calls. Mirai titore one at a time. Iyi yakatofita kundipisisa iyi. Mirai tingofamba nayo tipiswe ka one. You have reached the voicemail right Hey, wafema. Kola wafema. Kola wafema. Iyanga ine violence. Irunda voicemail. Kola wafema. Wafema kola iyanga ine violence. Naso ngocheta ne boost cheze wafema kola aiwa. Mwari vakudwara kunzvengesa apa kola papa chizobuda zvinosingana kids. You have reached the voicemail. Done. Wazvinzwa ka munhu wako 0. Adzima phone. Right, regai ndimboenda kuku. Regai ndimbora ifoni iri kuita kufuta. My way kandotangira papi. Ndeti dzike. My way. My way kan. Inambe kupi. Guys, isai airtime guys. Ndakufuna kune dzimwe nyika panapa. Airtime eda izotitenderi guys. Isaiwo airtime guys. Isaiwo airtime tijegane tinakidzwe tese. Isaiwo airtime nokuti takufuna kune dzimwe nyika panapa apa. Right. Right. Muningina we Namibia ndakufona. Namibia, here I come. Namibia, here I come. Panoperera airtime yangu ndibva ndastopawo guys. Ivi mchandifonesa dzimwe namba dziri kubuda mufoni mangu ini. WhatsApp calling wamwe vanenge vasipa WhatsApp. Yes, Leo. Yes, Leo, and this will go on. Enda pane ningi, enda pane network. Hello, Diana. Ndifari. Yeah?
takasangana vindo kwani. Hello. Sha. Asi wakuti alright, maybe ndakanga ndafona at a wrong time sha ndive nango katsangu because it seems as if awuchadi kutaura neni. Ndiwo wakantipa wani. Kunengedzwana kupi? Yeah. Kuti ndiite sei? Handi ndiwo kanipa namba dzako kwangu uchindipire. Andisikunzwa? Pasina business here. Tangosangana tikataura kauka ndikandipa namba ukati ndikakupa yangu ukati uchandifonera ndikakupawo yako ukandipa yako. Ngoti madays anaya ndakaya South Africa kusostoka. Anti ndizvo ndiri kukudza here kuti ndakaya kuzostoka. Ndiri kuSA. Andina number andinayo ku-SA inayo andine number nayo phone mangu ba. Oh, okay. All right, brother. Thank you. Kana usiri kundiziva ndakuti kuti brother because you have disappointed me. But anyway, shirega ndive nangopasa message. Yandoda kupasa. Muri sei kwanzvadzi sorry ndatumwa ndingori mutumwa anambonja nditika tiri kuita program show inonzi how well do you know your partner. Saka thank you my brother mapasa test yenyu hanzi ndikudze ina precious kuti I love you so much. ATM yangu yabva yaduna. Guys muti tifone. But anyway precious munhu wako 100% top notch mumbatisise. Bata munhu wako precious mbatisise watsika madziro wena waramba kuti atina business tine business rei handikuzivi ini. Saka chokwadi nasi vanhu vakatendeka guys, vanhu vakuhlaini, vanhu vakuhla chihure guys, vanhu rambai makadzvanya rambai makadaro guys, kusvika vanhu vari gachihure rambai makatsika kusvika vanhu vari gachihure right. Aiwa precious batisisa bamnina munhu kwai manje munandipa nyaya yemunhu ari kuLimpopo guys. Nyaya yako haina kuperera. Ndo nyaya yako inonakidza para haina kuperera. Nyaya yeLimpopo iyi haina kuperera nyaya yako sha. Nokuti handidi kuzostaka kana ndobvunzwa mubvunzo. Timbunza kola. Hello kola. Sha. Tafona wana ndio watinzwa pala toda mbupomuka na bawandisa ma message. Ma? Online. Aba online. Yes. Mira tuone. Dio kwa reyanti. Direi. Chakuziva vanhu vacho vandanyora bawandisa kaini guys. Ndiupi ucho? Chakuziva. Cape Town, anigendi kaiti try Cape Town too. This is the answering service for 0. Iri kumwenda voice note still kana asiri iri kuenda voice kwenda kwaenda nzuko kupa number zime ndi namba yangu koyo saka vari menyu manje vanenge vachifollowa manje. Munhu wako wakuti ari ningirikiri ari kuningirira wari kuti ari online phone number iri kuenda kukurika timbotora mumwe ishi kola hello. Kola hello. Hello. Yes kola. SIS MELLY ndakusenderayo
madetails. Ndiri kuinda neline, ndiri kuinda nematanga, makatowandisa ndichasvika kwenyu, ndiri kuinda nematanga, ndichasvika ikoko. Ora sharp. Mawandisa kaunhu asenda saka ndiri kuinda neline ndichikwidza kudai. Right. Yap kana yadai so yaperera manje. Imbomirai guys, imbomirai. Right. Halimona ndikutry WhatsApp iri kuramba saka ndakumufonera nedirect call because ku WhatsApp iri kuramba. Hasi kudaira regai tinde kuni yasi pana rikuma sleep over nasi. Amen. Kwikadavigwa nemukadzi widiwe. Yatifone direct. Yes, Len. What is that? Yes, what is it? Right. Ndilizi. Sorry? Ndilizi. Lizzie. Lizzie. Asha, takasangana ndiwe wakandipa namba yako kati ndikufonere. Sorry? Takasangana wakandipa namba yako kati ndikufonere ngawani. Ndanda kutokanganwa. Unokuka saka unowantirwa zvikana uchitokanganwa kuti wakatsangana nanuka pamunhu namba. Ayo, ndakapa namba rini manje. Anti apane time papo zvapo. Saka manje kana ndiyo. Ipapo apo apagarisa kuenda kusasanifonerawo iwe. Kanti anti wanondifonera. Kuiwo wanti nonova wontange. No, ndakapa yo namba ni. Ende zvakakuomera Leni. Saka the blame manje yako yakwandini. Kumanje urandiblema. Urandiblema ni? Of course you. Zvakaoma. Kundingati chi? Uzonifonerawo kana wakuda uri tini ndaita changu chikamusha. Iwe uzonifonerawo kana wakuda. Uri. Handiti. Uripi. Ndiri mozvangu muno mulive actually like now ndiri kuseshero. Huh? Now ndiri kuseshero. Alright, uri yandimboita sebasa ndakufonera. Alright, iribo. Ndoda kuputika nekuseka guys. Pera pawo. Okay, kola muningina wangu ndiori kuziva munhu atafonera ukuziva munhu wati ndifonere ndafonera answer waiwanzwa handiti answer wainzwa munina wangu so apa tapedza handitika tainzwa answer miratinde kunext miratinde kunext hai zvakandiomera ini Akandirovesa nevakomana venyu guys umwe musi ndicharohwa chete vanhu vari kufona nemambomira ndambomhanya imbomirai kufona nditange ndamhanya nemanhingikira tinawo panapa guys vanhu vekuzimbabwe imbomira nditange ndawana airtime first rega imbotanga ndamhanya nedzemuno iyi kai
todiko ikandidrope vanhu vandafonera vari kufona bheki varume vacho vanoita mbotaura here nai varume ava musati guys kana ndichifona hana yangu inenge ichita kurova kuti ipo chabuda zvimoto kana ndichifona hana yangu inenge ichita kurova guys nditipame futi. The subscriber you have dialed is not available right now. Please try again later. The subscriber you have dialed is not available right now. Please try again later. Nai Didi kana Facebook yavhara katienda kunorima nguva yekuvhara iyo zvina isati yavhara saka tirege tifare Didi eti kana yazovhara zuka azovhara tienda kunovhota torima kwaiko zvino tirege tifare sha uda kuti tumira kokuti tiende here simachembe. Hello Alex Dave. Hello Alex. Di Alex ngiyaphila unjani? Ngikhuluma ngoxolisa. Nobani? Uxolisa. Oh, okay, ushap. Ngishapu wena? Right. Hey, kudala singakhulumi mimsi. Yeah, ngiyabona. Hey. Bengimangala ukuthi ubani ungifonelayo time of the night. Okay, manje usifihle kuphi? Ngikhona. Ukhona. Yebo. Uzoza nini uzombona? Ngathi ngiyalahleka. Ngikhuluma nobani? Awu, Xolisa. Xolisa. From Ngobi. Yo, kuchikuthi awusamazi yabhora yasi. Ndava ndatokata guys, ndisandabatwa chizulu guys, ndatomukata ndisandabatwa chizulu guys, ndatomukata ndisandabatwa chizulu changu kuti ndiche nhema. Ndatomukata guys. Tatopedza, gayi ndibva ndatomblock. Angatozondifonera mai weekend. Mine ndibva ndablock. Achofona bheki, gayi ndibva ndatoblock. Kutofona bheki. Ndatobhoikana kaini. Block. Ndatobhoikana blocked. Ndatobhoikana kana ukati kwa kuluma wanda. But madam mandafonera Adam, madam mandafonera Randbag, madam Randbag. Madam answer mainzwa. Madam Randbag. Answer yabva kuna Dedi mainzwa ndichimanzwa ka. Answer mainzwa kuna Dedi ndabva ndatokata because answer yanga yatowe powder. The answer was already there. Saka ndakata. Ndabva ndakata. Saka answer mainzwa azvitombonidi magic. Answer mainzwa. Zvamanyora pa uyu yenyu patsamba yamandipa iyo manyora history but ndofunga zvamuri kutaura apo mazvionera mazvinzwa ndi zvamataura pane zvamanyora chitarisai zvaitika apa mukombe yamanotsi anditika right vanhu vari kufona imbomirai titange tapedza uyu tapedza akundifonera nemwe private number handidaviri kana handidaviri ndimbodaviri kana ndatopedza newe ungati kwa hausani masa ndalashika ndikutaura wangu wachimboti kutaura mbodaviri Kapa town rigaiti svike pakapa apa rigaiti svike pakapa handi vasikana norama here guys saka ndaramawozve vasikana vanorama katakaunzika iye ndarashika saka pane mumwe saka ndaramazve nai ndarama Gate mboshanya pakapa apa guys. Gate ende pakapa. To copy this tune at R1 per week, press 1.
Hello. Yes, Gift. Yeah. What do you say? Right. Ukutwala na memo. And? Na memo. And? Na memo. Nemo. Gift. I think do wakandipa number here. Upila nakangangwane vanamlepa namba tangu vakawandisa vantu sangana vakawandisa sore nenetsayazoja imemo kuti asangana kupi. All right. Memo, ndine message, ndine Gift, ndine message yako. Ndine message yako. Iri kubvepi? Iri kubva kuna Patricia. Hanzi, I love you so much. Whatever kana chiripo chiri kunetsa pakati pedu ndinokumbira kuti tite iron out titaure zvakanaka in peace. My phone a long time man. Whoa. All right, but is everything okay, my brother? Mama took the girl. That is everything okay between the two of you? In the man. In India, it was SIS MELLY. SIS MELLY. SIS MELLY. SIS MELLY. Wapi Facebook. Iba wepa Facebook, iba baya. Mimi ndi mali munifone. Angokumbira zvake like anotaura rake in so many words but aringonetsekana so akati mundifonererewo number ishi ngosita message. Ndiri kukudza wanhanzvadzi kuti hanzi ndinokuda hangu asi kana paine anything chandatadza kana chandakatadza nachikumbira kuti undiregerere kutaurani zvakanaka. Ndosaka ndazobvunza ipa wati ndiri busy mozondibata mangwana kuti is everything okay because handisi kunyatsa haana kutaura rake zvakawanda. Ndisati is everything okay pakati penyu muri two? Everything is okay, SIS. All right. Apana kuchakanya kuipa igunza ndakangomucho ndokuda a little bit space which in space and look down in there to solve my personalities. Oh, your personal problems. My Okay. my own personalities of which here ana yopi anopasa kuti Okay. All right. Okay. I have to have a space to solve my issues on. Then when I'm settled, no, it's understandable. Okay, I'll try to talk to you because aninga like angotaka kubatikana like anzo you have moved out in us. Pama mchigara mese ukanda kwako saka kwari ango ndofunga unoziva kana mama ajera kugara mese wozongobuda iwewe chero ukampa ma reasons like aninga asinganyatsa kunzwisisa. So anyway, you have explained so well that you need time to yourself for personal problems that you need to sort out, of which that's very much understandable. During my second challenge, in common mona so I know life ya no life ya do Anoda life yakaita sei? Zvinoda kuexplain ona kuti ngati life yakaita sekana and then also ndingangoti ndo pane nyaya yangu inini. Okay. But you guys can makambotira kutaura chimudza kuti like I life yauri kuda inini I don't want this kind of life ndikukwanisa kurarama life yakadai because munhu unofanira kurarama life yanokwanisa ndichi ini indo yandokwanisa so that she learns to compromise kana kuti you have tried zvakatoramba. All right. After 4. All right. So it was near to Taola, but right now I'm yeah, so I'm going to shift. All right, no problem. I'll call you tomorrow kuma 400. What is Shaganak? All right, sharp. My sister, we need to talk. My sister, we need to talk. We need to talk, my sister. No, I still believe kuti there's still punish no gonna kuitika. But we need to talk kuseri, my sister. We need to talk kuseri. We need to talk kuseri.
if that's okay with you. We need to talk kuseri, and then yeah, before ndamufonera mangwana we need to talk kumakuseri. Hello babes. I think Wanzwa, can I call you tomorrow before ndisandamfonera? I think Wanzwa, there is the real reason why. Alright, maitaba. Tutaura kuseri unonifonera pana kwete ishi pa namba yangu 064. Alright, sharp. Guys, vanhu vari kufona. Ndati imbomirai, kune nyaya dzakawanda apa dzisati dzafonera. Imbomirai kufona, tikuinda 1-1 tikufamba nenyaya. But ndikatanga nekufonera ma 263 aya guys akatowandisa pana pa airtime yedu inopera. Ama airtime yedu inopera. Alright. You're very short and clear. Tifonere usho. Hello? Hello. What do you say? Ano? Did it right? Who's the root? Na Patricia. Nani? Na Patricia. Patricia wo. Takasanga na one mtown Mpumalanga. Ukandipa namba yako. Asi wakankano. Ande namuna ndayamboka namba ya. Alright. But mukandipa namba yako njivisaka ndayiona ipi? Serious? Okay. Right. Aiwa. Angazi yangu uri Seiko Arnold. Sorry Arnold, ndine message yako. Yabva kumsikana wako. Anzi, I love you so much. Anonzi blessing. So, tilipo kuta program yedu, show yedu inonzi how well do you trust your man. So, my brother, thank you, you've passed the test. Mapasa test. Because demanga murumo munu majomoka ka. Aiwa dema murumo munu kama tomoka uti, oh okay, ndakuziva ndakapa namba yangu. Mavama yangu sota uti, antina muna ndakapa namba yangu. It means uta muna mnopa namba yangu. Aiwa magonesa, keep it up my brother, well done. Keep it up. Maimo zama zano zuzuri kunetsa kunzo. Saka tikungofonera vese varumene vakadzi tichiona kuti munoziva na zvakaita sei mu relationship yenyu. Thank you my brother. Rambai makadaro, rambai makadanana, Mwari vaite zvakanaka mu marriage, mu relationship yenyu. Okay. Good night. Right. Uyu he has passed he aramba blessing, aiwa aziva blessing. Aiwa blessing aziva, aiwa blessing amusiva guys. We blessing amusiva. Blessing amusiva. Blessing amusiva. Wasina kuziva ndomwe msikana ndangoita clear kuti inini andina munhu ndakapa namba yangu. Zvichitoreva kuti hana munhu anopa namba yake guys. Aiwa pan apasa guys. Munhu anenge apasa guys. Ngataurawo chokwadi guys. Munhu apasa because ari mumwe anenge achitoti ukupi kana zvya papi otosekerera muri kuzviziva guys. Otonyemwerera papi kana zvya papi you know. Saka aiwa apasa guys. Chakanaka. Apasa. Saka uyu apasa test to get in the next. Tom Jones taskwera waskwera say anjadzi. Regai tuone notevera. Apasa guys.
avakafita kundituka kaitingofonawo kwakudi akandituka ndongodedza Tom John yaumupedzera panapa. Tom Jones gara uri ready kana ndatuka ndotokudana upedzere vanhu anzani. Guys, musandipe nikikiri kwasa picharwa munhu akana uyanisa nemunhu wake uyu. Munhu wake asi kudaira foni musho. Toda mbofonera umwe. Kola. Unoti pane pachataura zita kuti munhu wangu anonzi ningi. Avapotauri. Potauri katomubvunza zita kuti musikana wangu anonzi anani taura yachitaura kuti ini remember nenda kutaura sara kubuda musoro wanga. Sara yemusoro wangu ndorani ndishingotaura ipapo. Saka ositaka kubvunza kuti sara musikana wangu anonzi anani. Anobva tonyumwa fast. Kwai namba dzakuita simeli yoyo. Hau yashingirira nenyaya yemukomana wake. Kaiti chake mukomana wachitoni. Taifonera ikati haisi kuita one number yake. Taifonera namba yake isingaiti. Kaiti try kufona nayo iyi. Ray has kudaira phone. Ray is not answering the phone, my sister. I'm calling. Munhu wa Ray is not picking up the phone. Munhu wako has kudaira phone. Munhu wako uyu ida uri kunyumira chingoti rambai muchifona tikufona but has kudaira. Andikuzvinzwa. We tried to call but has kudaira. Mama message ari pana pa nditorowa neana ndiri nje kuti phone. Ndikuti akurowa neana chaiko asikana. Zimbabwe gaini mbomira guys Zimbabwe achawandisa. Asi vanhu kuZimbabwe vaita sei kunyaya yemujolo. Vanhu kuZimbabwe vaita sei kunyaya dzemujolo. Message awandisa guys. Chiregai kusenda message guys awandisa. Chiregai kusenda message guys. Uyu ndondifonere munhu uyu. Vanhu vekunzvimbo idzi vanohlisa segai ningofona nondogodi. Guys, imbomirei kufona please timbotanga nevaripo. Vanhu kuZimbabwe vaura kudai siku. Hello? Yes, really. Mushe uri sei? Andre Ponzo. Anditi utara na Faith. Utara na Faith. Uje kundiziya. Andakangana. Iwe. Antu wakandipa namba yako here musuno patakasangana uberiyo. Last month I think. Une WhatsApp? But haisi kushanda zvakanaka WhatsApp yangu. Inda uri busy. Ndaida kuti aishanda zvakanaka yaita sei? Mino zvairi kungoita sometimes inongostika. Uda tsaure WhatsApp asi medhem aripo. Aiwa medhem wani. Hapana medhem here. Ndondirovesa kandusi ndikudai sondozorowa zvangu. Medhem iyo hauti Faith iyo. Tiri Faith ini. Kuti uri kuti ukufonerwa nani? Wakupi?
Saka wakutondibvunza saka une vanhu vakawanda vanopa namba yako saka bye. Block. Ndavanda to block. Ndavanda blocker guys. Ndavanda to block. Ndavanda block. Ndavanda to block. Aiwa guys, mazita ndiri kutaura ndikunonga mu comment section. Mazita ndiri kutaura ndikunonga mu comment section. Haditi, mazita ndiri kunonga saka ndanda kunza ndi WhatsApp guys ndavanda blocker munhu. Answer my guys. Apa. Pane zvandatotaura apa guys, munhu anenge asina tobata here medzi dzacho. Aiwa, munhu yani mukadzi wake ndiani, munhu yani mukadzi. Aiwa nditokata because munhu yani mukadzi wake. Wanda andipa izvi mukadzi waasi girlfriend mukadzi wake. Saka ndati uruda kunditi asi mukadzi aripo here. Ndatoudzwa ane mukadzi. Hani mukona. Saka indisa ndakata because mukadzi atobata. Kwanzi vaite mekupi. Ndingaifonere medium. Asi ndamubloka. Ndingatopedza guys. Kana todatobata unenge watobata zvada kubata. Wachinzwa nditi? Yeah, ndariyo. Thank you. Arimba. Arubaza. Uko kuti uyanze ku WhatsApp ndouti ndokutora wacho. Anzi mukadzi upi? Andina mukadzi. Muri girlfriend yake? Andopenga. Muri girlfriend yake here? Aiwa ndiri mukadzi chaiche. Mukadzi womba wakatorora. I hope mango musazvitorere imwe nzira. Don't take it to heart. Ndachida kutongoona handina basa nazvo. Good night. Handi imbe neshow. Good night. Naita basa. Right. Ndatopedza munhu anenge atobata chokwadi tatopedza guys. Sautenda ku next. Varume nezvanoita guys amuzvizive here. Right. Taenda pana next kuenda pana usho. Manje uyu mukomana ndifundira musikana wake ari kuZimbabwe kwaumana. Time yacho inopera. Mira itoni. Time yacho zvainopera tichifona kuZimbabwe uko. KuZimbabwe kune nyaya alright hande pazimba pachotoni. Tongokatawo fast. Hello. Yes, Lucy. Hello. Yes, Lucy. Ndiri right sha. Ndapiwa namba yako nehanzvadzi yangu. Ndiwo ari kutaura asha ari kuchema anzi we ameno. Uri kusvamusa sei wewe? Jani. Tinashe. Ani? Tinashe. Chinguri vasi chidawo kanzvadzi yangu. Chinguri achikunyenga naye uko chamudarini. Tinashe obe. Hanzvadzi yangu handizivi kwamuri kunyengana kuti ndekupi but ari kuchema anzi dane nguva ndichingokunyenga uri kungojamuka kati sisi ndichaurewo nemunhu wangu nemunhu ushu kuti please ndakatoperera. Hanzvadzi yangu anzi Tinashe. Handisi yangu maybe akakudza rimwe zita but anonzi Tinashe. Anogarepi? Anogara kuchitungwisa. Aho, handizi. Iwo unozivani? Ma? Iwo unozivani? Sorry zveni kuti question questions there. Paunoziya. Ndichauya naye alright. Ndichauya naye pamwe akakudza rimwe zita. But iwo hanzvadzi yangu sha munhu atotsvaga mukadzi atori serious. Hauna boyfriend? Ndinaye.
unayo boyfriend? Ah, vasikana. Ah, vasikana, une boyfriend erewe. Iripi boyfriend yako? Iblawayo. Rikubulawayo. Eh. Ah, alright, ngagodi. Alright, saka ndichafona ndinaye tuzotaura. Ndichakufonera ndinaye tuzotaura. Mupa Facebook ere. Aiwa, ndisi pa Facebook. Awo. Ndozokufonera ndinaye totaura. Asi pane mwari kunyika ku Facebook. Aiwa, nachokeso nesangona face yangu pa Facebook. Face yangu? Aiwa, face yangu waiona kupi? I'm that extremism. Mupa Facebook ere mkata amuzi. Nachisoka mupa Facebook. Ndokutsvage pa Facebook. Okay. Aiwa, apa Facebook ndinombopinda hangu but ndinopinda ndichibuda. Ndoshasa sare kuti Shumpress Bells. Ni muri kusaude. Matonzo dzenyanzanziwa. Tinashe ari kushitungisa. Pasara ngakarizindire Tinashe. Anti ndimi munotaura akakupa ndimo kamupa phone numbers munotaura pati. Maybe akupa rimwe number. Mina ndimubvunze lokufanira bag. Mina ndimubvunze akakupa sare kuti chi. Ndokufanira bag. Ndokufanira bag manje. Anzadzi yangu sorry ako. Sorry my brother. Mukomana wa sister vari kubulawayo. Sorry. Sorry my brother. Sorry Ndatonzera mukomana wedzidzi. Ndatonzera mukomana wedzidzi. Ati mukomana wake ari kubulawayo. Saka my brother, if you are watching, I don't know. Right. I don't know. Right. Oh, thank you, my sister. Ita top up. Thank you. Ita top up, my sister. Thank you very much. Hello? Yes, Andy. Did you say? What do you say? Mush. The Sandra. Yeah? Sandra. Sandra upi? Iwe takasanga na mtaoni Middleburg. Mkantipa namba yako. Okay. Saka ndaka ndiwewe asi wakara sa phone kana wakachinja na phone. Ndaka mazolo ndikushandisa line rori for my calls just. Okay. Kanka phone kangu kakafa kangani mangma line. Yeah, because mumo I think mpopo wakasema namba yangu katusha phone ona phone. All right. Anaenda ngonza wangu tuli say. Enda nanoko. Ndimai bakupi mtenda kupi. Aiwa ndatakasanga na mtaoni Middleburg imo. Oh.
right iripo sharp uzonifonera namba dzangu wadziona handiti asazina tozotakasangana rini ndizokutumira mapictures already uzonifonera oh asi unosangana nevanhu vakawanda shandigari ndarega hangu kuzvinetsa nekufona asi unopa vanhu vakawanda namba yeah okay a lot vakadzi zvese nevarume okay alright munenge uchingotaura semunyaya senge dzataitaura yeah unenge uchingotaura semunyaya senge dzataitaura Sandra upi because honestly handikuziva kuti Sandra wamuri kutaura takasangana I think pane 2 months takasangana mutown and we spoke at length and tichingotaura nyaya in general ukapesana panhamba ukati gonfonera like you know tichitaura nyaya yekulunch and so forth lunch neni newe asi yendero yendi but then zvamuri kutaura lunch nemota yered kana kuti yegreen aiwa yemota yange iri yered aha nabudranera wandibadza asori ako endi aiwa ndatumwa nashalom hanzi ndise message yekuti I love you so much oh my god sara chida kutestaona okay sure sanzi I love you so much oh my god wow anditika ndasvisa message handiti nawaita ba good night ndazosangana negirivhani guys uyapasa zvakanakisa uyu right you are listening naika shalo you are listening handitika ndaseka beduwe alright gaitimboenda pane iyi sho dzakadai dzoda kuitwa nguva ichipa hadzidi kumutsa vanhu usiku guys but anyway regai tishingoita zvotodii tanonoka kutanga please Hello. hello Did you tell me? yeah What did I say? reborn Sandra. Sandra. yeah Sandra. Asi unotaura nakwanda uchaziva kuti wakandipa namba yako here muClerkstop mutown. Handiti ndiwe wakandipa namba yako muClerkstop mutown here. Manje. Saka unongondibvunza kuti Sandra ukupi sei? alright ndaziva Wamuziva nditi uri sei? andiboni Koita kuti si. ndinga ukuthi ndokubata zini Washari unobata sei? uritizo Ndiriko zvangu kumba. But iko zvino zvindakashanya ndiri kuJoburg. Joburg Ndiri kudzoka paweekend. ndizokuona wadzoka Alright, iripo tell me what are you? Love you. alright Love you. me too
tell me love you too. You too. Oh, go back. Varume mutitei name. Varume mutitei. Hey, varume mutitei. Varume mutitei name. Inda mchita zvakadaro so hivi. Inda mchidaro. Neni pocheka mningi wangu anowasandotsva. Mirai ndipofodera mningi wangu. Ungawasanga todora rasi. Mirai. Mirai. Akatodona. Ndifoni. Mazviwa ndinodiwa. Ndaziwa munodiwa mwana. Saka minoti mwindi information mani ya mazviwa moga. Ndaziwa ndoga. Kudana na moga. Murudana na moga mai mwana, murudana na moga. Ndaziwa. Ayo vaita basi. Ora itiripo. Gani benda to bloka sanda kankamwa. Gani benda to bloka sanda kankamwa. Tell me bodu vaskana. Guys, yeah, shaka umesha. Gani benda bloka sanda kankamwa. Ndo phone kwa beki, ndo kankamwa. Guys, manamba akawandisa kuitika hapa. Decline, mrejo. Manamba atipedzi show ina sazviti guys. Show yaiperi nasi manamba akawandisa. Azviti. Guys, zvamuda kuti ndiite izvi guys. Right, gaitite. Hello. Hello. Hi, SIS MELLY. Yes, je say. Mushe. Ndiri kufamba neline mningina. Andimboziti murume wako ndeupi iwe ndeupi because ndikutedza line kune vatanga kuzasi ndichikwira apa muri more than 30 chaiko. But I think because but I is a request to tanga like ichitanga. Alright, nditarise. Anonzani munhu wacho? Goni. Yes. Nditarise. Kaisa umari kufana kune imwe phone iyi. Vanhu ndabloka vaya vari kundifonera mai mwana manje kungoti content blocked. Nani ngakudi? Vanhu vari kuita kundifonera bheki. Kuti vanituke manje nhasi malumila ndobloka. Get me. This will unblock after some days. Hello, what do you say? Kibelind. Mushe, what do you say? Kuri bainda guro. Kuvoti ziuda aswagara sanamba zangu. Aswagara sanamba zangu voti ziuda. I think my phone is new one. Okay, ufoni new one. Alright, saka chasa unifonera. Namba zangu anazo. Alright, iripo. Mai mwana, baba munavo here pamuri papa. Apana block. Ndiri chokutanga kublock. Musati waidikirira. Fonere mai mwana. Mai mwana.
no zvandichaita ndichagara ndaitaura mas. Hello babes. Hello. Hello. Zvandichaita next time ndichagara ndaisa post vanhu vogara vandipa matozi ndogara ndanyora pasi ndongwa ndichifona because zvinononoka zvishoori right. Baba varipo akudecline. Yi hanzi tiritese vari vese iwe lesopa musaganditi musagwe. Ganditi ndamutoilet nefoni. Wasagwe. Saka murume adaira izvi mukadzi aripo. Yeah. Krasagwe. Right. Anasawira. Hai, dzimwe guys, dzimwe regai ndite ndichijamba. Dzimwe regai ndite ndichijamba. Dzimwe nyaya mirai ndite ndichijamba guys. Dzimwe mirai ndite ndichijamba. Serious. Okay. This one we can take it. Dzimwe ndikuita ndichijamba regai ndijambe dzimwe guys. Haibudi. Man, my blocked numbers. How? No kufona aya guys. How? No kufona my blocked numbers. Hi, Papi. Hello, Papi. How are you? Are you sleeping already? Are you sleeping? No, I'm shift. Okay. I can hear you sounding very low. I thought maybe you're already in bed.
How are you? You know, Big Brother. Oh, you watching Big Brother? Yeah. How are you? Are you free to talk? Yeah. Oh, I thought maybe the wife is close by. No matter, talk to us. Okay. How are you? When are you gonna call me? You promised to call me. You didn't call me back. My apologies. So when are you gonna call me? I guess we are talking now. So you called, I called. I beg your pardon? I'm saying I called now. Okay. You can call me tomorrow then. Let me not disturb you watching the Big Brother. We'll talk tomorrow then. Sure. Well, good night. Love you. Bye. Love you. Bye. Medem wari padhuze mai mwana akagara namedem apa munhu akungoti bhai achagona kuti love you ndablocked imi ndiwe kunze kwenyika ave kune mamwe marudza. Hey babes wabva paari handiti? Hello? Wabva paari handiti? Wasuduruka paarika? Alright, sharp. Asi wanzwa chichitawo nyaya yacho wainzwa? Alright. Chinekewo vakagara vose mai mwana. Vari vose mai mwana. Inini namba ndiri kupiwa nevanhu vacho. Indikupiwa namba nevakadzi vacho kaini guys. Kwini namba dzevanhu ndodziwa nepine master nekuti foni muchiti ningi. Mukadzi anenge achizoziva kuti ane girlfriend yake. Uye atonyora kuti ane girlfriend yake inomudedza ichiti papi. Hanimona, saka imi kana mukafona muti papi. Asi harisiro zita rake. Handimashona. Akanditi kuzwa ndikupiwa nevakadzi kaini handisi kupiwa nani. Saka vagere vese ndosaka murume atadza kuti I love you but I love you bekangoti sharp. Vakagara vese. Hai. Nino ndikudziva kuti dzimwe nyika guys vanourawo. Kune dzimwe nyika vanotiurirawo. Hey. Hi guys. Mera nchiro kupesera guys to be continued. To be continued. Guys. To be continued. Hi wakani. Hi. Right, rikaiti bata ari kupesira. Hai warigai ndifanira kupesira guys. Harigai ndifanira kupesira. Ai wakana. Haiwa, unozorora guys, unozorora. Apa vanhu vakuramba chingonza nyaya. Guys, mudzimba mamusi safe. Asi togodindo zviripo. Mudzimba mamusi safe. Hasi tadiko ndeva kuti taunoisa panzaka. Hanzi kone guest yangu. Guest yangu ari kuti magetsi adzoka guys toenderera mberi. Father Diaries is not here. I told you Father Diaries is a twerk guys. Father Diaries is a twerk. Even though varipo kana tiri tese ndotovakumbira kuya pa life kana vanenge vakatogara chona bhora vamboiti problem. Hanoona but yavapo vari kubasa. Vari ku night shift. Vari kubasa. Vari pa night. Vari kubasa. Guys, guest wedu auya. Tombomirai handitika guys. Tombomirai guys. Hana yangu yakurova. Topinda mune imwe chinangu ati. Alright guys, ndikati ndigari ndakadai so guys to be continued guys. To be continued. This to be continued. Handitika to be continued guys. Party ndemwe tongoti series. Let's call this a series guys. Guest ari kuti magetsi adzoka. We might as well cut this
uya kuti manje munhu akabuda aenda nemotikari ada kuziva kuti ari pai kozi asati adzikakumba right now tingangofonera uyu wekupesira andika and then tingangofonera uyu wekupesira then ichitobva takata then we can have another one because takutokapitaliza guys iko zvotokapitaliza nemagetsi andika vana baba kana vasipo guys imimi kudzimba dzenyu musati vana baba vari kutenderai kana baba wako baba vauya guys isiya ibva palife indonorara kana baba vauya please ibva palife isusu varume vedu havapo ibva palife indonorara uzoona life mangwana you catch up tomorrow ibva palife uende kumurume unopa murume nguva yake but kana uchizati hauna murume kati murume haapo waenda kubhawa kataenda kubasa kana kuti ndimi vatiri kuda pano please kana uine murume ndiri kukumbira kuti inda kumurume unopa murume wako nguva yake unozoona mangwana life haitizi tinosiya iripo naika hatisi kuda kuti dzimba dziputsike kutinzi mogara muri kwaSIS MELLY ndimaona Hello? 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 I'm not sure if it's the right number. Ndichora nangoni? Yeah, ndingoni. Oh, okay. Probably you've forgotten me. Who's Arana Natasha? Natasha? I think we met 2 months back. Ukantipa number yako. I think we met 2 months back. Ukantipa number. Takamosanga na 2 months back. I think it's 2 months. Natasha ukupe. Takuzandogara kuSomerset one. Somerset. Somerset deep. Somerset West. Takasangana kupi. Mutsauni. Saka unowandirwa ngonirega ndikati. Unowandirwa kana usingazazivi kuti takasangana papi. Pamwe wakawandirwa. Handiti. Sharp. Takata guys. Uyu handizi kuti tingamisa pakuti kudi ushu. I don't know. Kutingamisa pakuti kudi. I don't know. Kutomisa pakuti kudi kuti wapasa here test kana kuti zvadii handiziviwo. Handizivi kuti tomisa papi. Because ita mango zvonawo guys. Amene kutomisa papi handiziviwo. Tuti wapasa ikauti wadii handisi kuziva. Asi kwai kumba hakuenda nemota asiwo paari muri kupanzwa kuti pakanyarira kuti zi paari apa musi mubhawamu waenda nemota saka uripi uri pai amen kwanza apasa sure hanzi kumba hako mukadzi atangobuda azoti aripi asi uto experience kana munhu abuda kana tikadai fona kudai tihoka noise kumasure ichiti ngorongoro kuti zori kubhawa sho kana ari pakanyarira kudai uri pai kuti uri pagaraji amen da uri pagaraji right saka guys musaenda anditika musaenda regai tikapitalize nemagetsi don't go inini nditoripo mangwana nditongoenda kuchechi chete vaindudze guest kuti agadzirire mirai ndiudze guest ndamudza kuti agadzirire kona fone mirai tange ita blue tick ita double tick guys yatika ka 1 bozi katika ka 1 ka yatika ka 2 right so guys musaenda ndika stay tuned tikutandara hanzi hana kupasa handizivi tikutandara guys musaenda tiri pano we capitalizing nemagetsi because tinogona torova mugona ndona sandona pa live 3 days for because magetsi guys ari kuenda ka 2 per day 2 times per day saka sometimes panenge aripo guest ende zvaari kuita manje asi kuenda same time table South Africa yese saka indogona kunge ndinawo guest asina kuno kwachidzoka kwa guest achienda kuno kwachidzoka saka titongokapitaliza patinenge taona mukana ndichika mirai musaenda tiri pana pa guys